Damira pamberi pedera mambo Mutasa. Damira pamberi pedera mambo Mutasa. Chikwadi. Isizo ngatara zvichikwadi. Ndikaita batwa nemosha. Ndikaita ndichabatwa nemosha. Marari mbatsiro. Marari mbatsiro. Pamusoro mambo Mutasa nemakurukota enyu ndinoti pamusoro nyaya yangu inyaya yevashakabvu vanasekuru nambuya vakashaika nguva yehondo vachibva vaparara yakunetsa yatova mota yaibva yandamisikidza baba munini pamberi pedare rineri kuti uye mumirire nyaya baba pane zviri kunetsa zviri kushupa kukwara kwevanhu kufa kwevanhu kusina kusarukana kupenga vana kupenga ndofunga kana mambo mazuva makasvika kwavhumbu muturo kwavhumbu musikana akazouya achimhanya anga ari pakoleji uya achiuya kugara papa isunga kuchaiwa chaiwa imba yese yapapa munini iri kudai saka tiri pamba tine musikana wedu webasa musikana wedu webasa akabva aenda nemwana wangu kamukomana kanhamba kagrade 3 kuchesi obvanza ngaazosvike baba mwana wangu azouya aone anzwe zviri pane mwana ndakabva ndaenda kwabva ndasvika kunonzi kwamanyazika kugovhingwe susiri pachikoro ndabva tasvika ikupaya tichisvika vanoti imimi matosvika papa wacho ndimi mutori padenja sereki kupfuura mwana uripo mwana uya paazora kunamatirwa pabva pabuda sekuru pavakashaika papana mbuya nasekuru vakasakatika nguva yahondo obva wabuda obva wata waita araki wauya nemwana uyu dane wangu waenda naye kuosborn dam mwana uyu akatopararira mumvura uri kunyarara seusimudza musoro uchiona imba yababa munini mwana nemukorovesi achipenga iwo wakatarisa mwana uyu ndanga ndatomubata kuti dai angaenda kudhemu ratowachedziwa zveshuwawo mwana anga atengawo chiwedzo chake asingazivi kuti kurakura kunodii ibva aida kuenda nasekuru wacho mosekuru wacho wakadini ubva andonyumwa akati akuti ndiende nehope dzandarota hadzidi zvabva zvaita pokosa pamazuva ndakarambana ndakambuka kusiyana nemukadzi ndikunetsanetsa kwezviri ndizwe mwoyo zvikanzi aundizive here ini nditi ndiani zvikanzi ndini baba wapapa wako ani zvikanzi heri ndikati heri wari mumasango zvikanzi ndini si baba wako muri kundivharirei muri kundirambirei murudi ndikati ayewa hatisaziva tiri kumutsvaka wani sekuru omba hatina ratiri kuramba pane rese muri kuona iwewe wabvata iwewe hasha dzako hasha rudzi aunga usingatozive kuchechi kuvhungokuya kuti ndasiyana nemukadzi hasha dzako hasha rudzi usingasimudzi musoro kuetera mukadzi uyu vana unogona kuwabvuvatira here chiri kuti kudai wakambozvitsvaka kuti chii muri kuona ndobva ndanzi iwewe ndinochera zvemugodhi iwewe kumugodhi kwanga uchichera hauna kuona here kuti ndakanga ndapasaya nekuti pakabva padambuka ndatopedza kutochera mugodhi ndada kutopuwa mari ndakada kubudisa maturusi pabva padambuka cheni tambo bvadzitonga tanda 22 meters bvadzadzika bvadzazobatwa newakoma hauna kuona here siyani yandanda kupa ukandonongera iwewo kumhanya ndaakukupa basa rekuti simuka iwe umirire imba iyi kuti umirire dzimba dzesezi uchiunganidze vanhu unotaura pabani ukanonoka ndichapinda mbamako ndichapengesa mwana uyu imba dzese dziri 5 wakomana ndida kuti tenzi kuti musimuzechi musoro ndikati orit kwabva ndatsoka kwakuya kwakutaurira baba muniki baba munini ndiyo nyaya yatasangana nayo kati zvishuwa nyaya iritonetsa mwana tinozwa tovatovhingika ngati tiende kunani kuna baba kupena longa kwamuchena hatichaiti bva taita zvekukasika obva tatenda kupi kupena longa kwakutaura nyaya yedu kuti ndizvo zvazvitaurwa asi zvanzi dai tangaiunganai mukaungana sekuvati mukaungana ndichauya ndichibva ndabuda mukaungana muunganidzanai ndobva ndabuda ndobva ndamoziva kuti ndiri pakati abva tati ndibaba munini ndikati nyaya ine neshamhu isisina shamhu yaane nemupini obva tamhanya kwakuenda kupi kupena longa nyaya yedu
kuya kumirira ubaba achidiwa akuramba chii hamuzumuhwandira iri kudota yaira sababa asi mudota asvika kumira sababa ovhatonjema zimbiwe muroi saka chari kuramba chii ndo zvikutotinetsawo takapinda pamene watoonaitarisa kuti mwana wangu inenge kurwara mwana uri kupenga saka uyai tidai tese pamwe takatanasa kuita takatowinzana zvatakaita zvakataura nyaya pachibva wati november vamwe hazviri kuramba ikomira sababa panyaya dzinonetsa nyaya iripo ndeyekuti mhuri iyoyi namai wavo imhuri yamukoma wangu wana wamukoma wangu asi chiko chokubva 1982 mukoma achiti pakashayika baba kusvika tingangoti 2007 waienda kun'anga kumaprofita chichi takati mushapanika panapa nepa hatikuti neparodha vachibika doro vari pano vachitora n'anga dzavo vachigadzira indiri papapo imwe time 2007 iyoyo wakatora zvakare tangukanuka kuona mota dzaapamba sekuru watotora sekuru hanzvadzi yamai mwana wehanzvadzi yamai kutsonzoku kuti wane wada kubudisa zviri kuda kuitika uda kuti mbuya wabude wataure pawari ini ndiri sepapo pandinotaurapo handina kana soko sekuru ndiyazotobvunza kuti ko james ari kupi nemudzimai wako zvikanzi sisi wangu anonitedzera tiye chete wemubangari zvikanzi ndawamutore vandangoenda vandatorwa ndotoona pamba pato wana waruridza ngoma waruridza mbira wari kuita sei n'anga dzatopfeka makona dziri kuita sei hembe dzavo dziedzei chii chiri kuitika panapa then wazoti mangwana acho makuseni umwe mwana wavo hanzvadzi yake ibva yatanga kubudirwa amene yakaita zvekubudirwa zviya ndinoda kudii chichi vanhu kati chii hanzaiva ndoda kuona ndodai ndini mbuya muchena kutaura mai wangu mukadzi wajames ari kupi kutaura mukadzi wangu ndiye ari kuita sei ndiye ari kundivhara kuti ane miti yainayo iri kuti ndisanobirike musaone pandiri ndisataure pamuti hangangadziye haza dzakawanda dzeimwe yacho bva yatoti aiwa regai pamba pavo hande tinosecha mwanga kudai kupinda mukumba waibvora mugone mudzimai wangu taiwa hamusechi pasina hama yangu saka hanzvadzi yamedhe nditicha ikwewo padhuze bvaingoenda bva yashedwa manga ibva yapinda ibva yasecha ibva yashaya haya akatesa kusvika neugadheni hembe dzese kubudiswa kandwa panze kudii mari hanzi miti zveruti hanzi mudzimai wangu ane miti iri kuti mai asataure baba wari hanzi ndiye ane miti iri kuvhara vari mudzimai wangu ndakamurora mai vakasotoura mudzimai wangu achiri mwana mudiki zvokuti haana zvaanotomboziva ke nezvechiiti izvo ndakamurora 1987 mai vakashayika 1979 ndakabva ndatama chiko ndicho ndakabva ndatama ndatonogara kwatakanogara pandakangonzwa mwari kuti muchagari panapa samuchena nezvandaona zviri kuita mhuri pano hamungangovhiringidzirwa wana vatatoenda kugara kusaidi time mukoma wangu nanatete vati onewo kune musha wakasiya sekuru kwamuchena chenda unogarawo kwamuchena ugare hapo safely newana wako pasina wanozokuvhiringidzwa vanoya vachikudisturba zvanangoita saizvozvo kubva 2007 iyoyo uyu ndakazomona muna september izvozvo kubva 2007 akazoya pamusoro muna september gore raperei aine munyina wangu uyu kuti uya tinogadzirise zvirudiwa kumusha ini ndihandopa ndakawarambira kundoti aiwa ini handikwanisi kuti ndiuye ikoko ndakabva nenhaurwa unoziva nhaurwa ndakauya nayo wana naye nemunyina wangu uyu vanogara wese pamusha ipapo papurazi ipapo kana muine problem unoona mupana wangu uyu ndiye wamunotaurira nhau dzese dzinenge dziripo kana paine zvidogadzirwa munozotuma futi mupana wangu ouya uzondizivisa inini ndakumutyai kuti ndinge muruya
kumba kwangu unonga mikono mukuramba ndenyaya yekuti zviito zvewana ndozokuti musati kuasosiyeta nawo kuti wana wabvuma apostoli neng'anga nechii zvese imi mamuzvidenyu okay. Asi mukanzi wana wakauya wachiti tine dambudziko rakati riri kuda imimi ndakawapa baba warikoti baba wausuda baba wada imimi ndakakuramba imi mamutumwe baba waruda baba imimi aiwa ndikazoreti musha kwenyu zvizvi pane zvinhango dziripo ari kupira chikonde musahwande zvisina basa kana pakazvada kugwa muchikuwa ndimi mukuru ndimunopinda ndimunokwira muchikuwa hamungachazi ndiuti ndadirigita kowi kana ari mukuru kune uyu ndopatotaura kuti kana muchikwanisa kukwira muchikuwa chiri kutasai kuti right now hamuda kusvika pane n'anga muda zvikutumira chii ini ndamuri kutya chii munhu asati atorohwa ipapo ndokunga ndimi papurazi ipapo since wamwe dzese hanzvadzi dzangu dzese dzaipera kuvhiringidzwa kurohwa ndinotowatya nehobhio dzavo dzavanoita otherwise vangatodiwanikidza ikukwaukabhukunu wakandikwadza masoko nyaya dzevafidzi vavari kutaura kuti takagumsira mazuva ari kutaura aya takagumsira nyaya dzedu kuya muna 2022 pandifunga vana sabhukunduro vanozviziva vanga varipo nana ichimtimamba 2022 tibva tapiwa tsamba dzavakwaya kuno vakauya nemunin'ina uyu peter vakauya nasekuru vachibvanza kuti mataya nyaya matarisa mataya munozoya muzotidini tozotitaurira havana kudzoka baba mina kwete zvavakuta kuti backward baba vati vapenyu baba vane 15 years more than 15 years vafa 2022 saka mukona totidai nyaya yedu zvatoti yatumbuka kudai mambo pamazuva atauya tichitsvaga mbuya wacho zvichinetsanetsa pakabva patanga kuuya takandobva tatanga kuzwa dare kutanga kuziva kuti mbuya havana kuurayiwa nemakomrades mbuya vakaurayiwa nepofu mukona pabva patanga kuuya vana mujibha vakatanga kutouya vachipinda pamba vachitaura vakatanga umwe muzukuru wedu achiti munozouya muchidini toya abva afonerwa ataura kuti mapane zvamutsvaka mbuya mune zvamunoita muri kukangaisa mbuya uri padhuze mbuya wakatongerwa pamutunhu uri pagetu aibva ashaiwa mhosva vanhu vachinge anzi mutsunhurei adzokere kupi kumba asi kushaya kwakaita mhosva povhu yakabva ati hazvichaitiki povhu makomurezi akati itai vanhu kwavobva aurayiwa saka atanga vana mujibha wokutanga ipapapo achibva waya achitaura nyaya achibva kuti vachatiratidzi vasvika pamba vabva vasvika vabva vaimba kariyo vaomuka jonati namate mwoyo wangu ndiwo mhandu anza inini ndauya imi pane zvamuri kukanganisa zvamuri kuti musazione pane vanhu ava saka obva abika zvitii zvake zvakaisa zvitii zvanga abika obva amwisa vanhu vese vanga varipo tikati aoraiti muzukuru titaurire nyaya yawafambira kubva kwazongoro zvikanzi aye ndisati taita dare iri ngatitange taenda kuti tifambe wabva atiti apane munhu watakazwa kudai tabva tati wabva taenda kwadc naobamunini nanamai nedare rese 2022 tabva taenda kwadc tasvika paya pobva patagonza mbuya kudai vada kuti vatitore ivhu toviga ivhu tikati ivhu racho munoda kutora papi tibva tarambana nazvo tibva takudzoka munzira tikati iwo muzukuru kwese kwauya zvawabva kwazongoro watoda kutaura nyaya yekuti titore ivhu heri kana kuti waya kunotiratidza munhu taura pane munhu ndopo wakatanga kuti ndopo wakabva watanga kuti
munhu uri pane miti yakadini miti yakataura ngatisiyana nekwese kwautitaura zvevhu wambosimuka uchiti iwo uda kutitaura chi izvi tabva tachisvika paya vabva vari Nyaya papa yabva yachinjwa futi kwatati ngatisiyane utatowirirana neuti munhu ari kufuma achiratidza obva amboenda kubasa ozodzoka achiita rigo tobva tatotanga kuziva kuti sekuru vedu isusu vanga vakashayikira kuharare taitongoa sekuru vakafira kupi kuharare ndo vakabva atotanga kutaura kuti aiwa munoziva kuti sekuru uripi tikati takavashayamba kutaundi tikati aiwa sekuru vakateerwa vakazoya kunourayirwa kupi kuno sekuru vaidada sekuru vaididini muri kuzviona taenda paya tobva taona kuti tafamba paya tese wabva vachidaidza kuti uya kuti tivige ivhu saka takabva tatakuiga ivhu hazviiti ngoti munhu uri paadini paari ivhu rei ratinoviga ivhu rati muda ngoritora papi pamuda kutora muri kuona vanhu vaya vakatouya nedare vanga vari maprofita vese vari tuve nyenyedzi nomu muri kuona tasvika paya ndopavabva vatanga kuti tikutsvaka ndopavabva vatanga kurangana nabamina nyaya yekuti vanhu taakutiziva kuti ndima ina mbuya vedu ndipanapa wakabva paitwa vataura zvebviso wabva afonera zvomwe mujipa different akati wabva auya muri kupi kudaidai achibva asvika akati mazuva mamuri kutotsvaga mbuya wenyu iwavo ini ndakatoya ndikapinda kunoomberera baba nani mbuya wenyu uya wakusairira wokutanga uchiti wanga uri kuomberera papi taura vanga uri udini wanga uri kuomberera wauya achituwe achibva daewo musatore ivhu mbuya vane pavadini mbuya varipo takadaira taitsvaka mazuva tobva tashaya aibva azotidaidzazve tiri vairi nemukomana mudiki kuti uyai kunzvimbo yatakuchiziya machiti apa vana muchibva tu vese vachiti kanzvimbo apa ndokanani pana mbuya uyai muri vairi tibva taenda tiumuratidze panani pana mbuya tobva taendapo takabva tataurira baba munini kuti baba munini nyaya iri kuti munhu wati yatidaidai zvese taivataurira ndobva ndachizobvunza kuti wewe zviri kumbodini mbuya akati vari kusvika sei pavari mbuya achibva dayo mbuya vaya vari kutodini vari kutoti senge nhasi uno vari kutondibuda inini ndatiuya kwandatenda pana pawanga wakandipfeka patondita ndakavharwa zvakadini saka ndatomboya ndiitora mashizha nezvimwe zvinhu zviri kudaidai ndichidini ndichiti aiwa asi amusikubuda napachena ishu yamutaura yeriberion nechine chine chinongosongogariwa pasi chotongoitwa but mukandotaura kuti mubva yange rini 2022 apa tamuna 2025 nyaya ishe yabva yasimukazve kuti kuungana kuya tabva taya kudzoka nabamini danhasi vamuka kuvhiringika vandita mukurori nyaya yedu yatapapi ko zvati kuungana zvibaba zvaari kuramba ngatidini taungana bambo ndimbomutariro changamira hanzvadzi dzake dzese dziri 3 dzinoti dzinobudirwa umwe anoti anobudirwa nababa wangu umwe aiti anobudirwa umwe nababa umwe namai mumwe nasekuru ise huku wakazopa 1980 ende manga atova mudhara sere wese vanoti vanobudirwa izvozvi muri kuona iyi naishe mukoini umwe akanga atobva watoti hande itomurakidze izvo tikaunganidza vanhu kwese hapana kwatakasiya kwadct kumapurisa kupi kutoenda nekuhospital kutopurana nezveuzoti tizoite dna mabhonzo ataurira mwana kuti kubva masvingo achiti ndomurakidzai pana mbuya hapana dai kunzishe mkoya ari pano emutaurira kuti takachera waipano takachera tikayoshaya kubva ndokunga kuma10 kusvika ridai kupidigura mumatombo zvimwe zvisingaiti wanobudirwa nowanobudirwa ndiwe imba inongobudirwa chete handizoti
ndingati nyaya yawo iri kuti netseke ngekuti pazvakambobuda pacho pachinzi mai vari apa ndofunga pakauya matsamba iwaya paine mwana anga achibudirwa wacho achitsanangura kuti vari pakadai pakaita basa kunotsvaga zvikabuda kuti pakanga pasina munhu then mushure maizvozvo hapana chakazobuda futi. Ndofunga ndopangwa kuti vachifamba vachienda uko asi kuwirirana kwacho zvinoratidza kuti havasiri kunyatsowirirana nekuti tikatarisa kuti iwo baba wacho akasiyiwa ari baba obva aona kuti mumusha zvanetsa then wakuti mudiki ngaaite baba panoratidza kuti iye aona kuti zvaoma then otora mudiki kuti aite apa chechipiri mudiki wacho ari kutorwara futi nezviri mumusha macho ndekuti haakwanisi kuti angaita basa iroro rekuti aite baba. Saka zvinoreva izvo kuti ndofunga changamire mambo kubatsira iye muchena baba wacho aripo iyeyo kuti ashandise simba rake sababa obatanidza mhuri iyoyi nekuti hazvingaiti kuti chatadzikana neachitori normal then oona kuti munin'ina ndiye aripo asara paari kutaura iye kuti pane hondo oshiti munin'ina iye ari kutorwara arida kubatsirwa naiye baba ivava vari kwava vakatiza ukaenda kwamuchena oti ndakusiyirai baba ivava ndinoona kuti ipapo paroratidza kuti baba muchenawo vari kunzvenga kugadzirisa zvemumusha zvichireva kuti ivo pachavo vanogona kunge vaine ruzivo rwavainahwo rwuri kuita kuti vana varambe vachiita vachipengereka kudai. Saka chandingataura changamire ndechekuti mambo baba avo ngavashandise masimba avo ogadzirisa. Isu kana vachinge vati vaakugadzirisa vachiunganidza mhuri dzavo seutungamiriri hwedunhu tinokwanisa kunge tichivabatsira kuti apa ngatibatsirana takadai apa ngatibatsirana takadai. Asi chandoda kukurudzira ndechekuti ivo vacho vana muchena avo pavanenge vachiita zvinhu zvavacho vaakuzoenda kumberi ngavasazoda ishe mukoyi kana vaona kuti zvinhu zvaita sei zvashata nekuti kuya kwandatoita pano changamire mambo panyaya iyi ndofunga pandakaudzwa zvekuita nedare rekwamambo kuti ndivabatsire takasimuka tikashingirira ndofunga mamiriro ezvinhu anga asina kunaka tikamira nawo kuti tikwanise kuona kuti ndipo here. Asi izvozvi zvikuya kwavaita ikoko havana kuuyawo kuti vatsvage zano raishe tangosanganawo kunoku asi zvisinei hazvo ishe harambi vanhu vake ipai babawo kuti vaite simba ravo sababa vamire nemhuri yacho wozoti kana vasisipo zvozooneka kuti ndiani angamira samuchena. Ndofunga ndiwo mashoko angu changamire namambo wangu. Mubvunzo wangu kuti chingamisa kuti kana pane zvikunetsa uyu amire wachigadzirisa chinhu chii chingakutadzisa tataura bamnini tatanzi tiungane bamnini vakati tingamirire tanga tanzi tiungane ngatindodini tiungane zvaari kuramba ake chii baba nevanhu vangu vatiti vatibatsiri. Saka kwatatanga kuenda kwamanyazika vakati tamunouya tibva taona kuti tikati mainini vanoita zvechechi kumasowesowe maini tikavaendesa imwe chechi kunzi vanodini vanoti havadi tikati regai tichidaidzewa takadaidza hausi kupindura ndati chinokutadzisa iwewe kuti ugadzise maproblems awakatarisana nawo pasina uyu chii mweya uri kubuda changamire pane murora izvozvi uri kuti ndiri kuda James ngawa James wacho ndo paari kuramba James idaidzai James wakuda pamukadzi wangu inini uri kutaura nyaya yekumona kuti muri kunonoka izvezvi mwana wakatoguka nemoko kudai haazi kubata nenhau iyoyo isusu taitonzi toda kutobayiwa imi mumba kwenyumba zinotevazi ndokubudirwa badzi aiwa izvezvi kudaidzwa pavanga vaita tavataurira kuti dare redu ratati huyai ana bamnini munhu ada kubudisa kuti wobuda mweya pane mumbai wobuda mweya pane mumbai uyai tobuda mweya pane mumbai saka vari kuramba asi ndo patanga taari vanhu vacho havasi kugutsikana zveshe changamiri zvamukuzwa vari kuta kuti imba yacho ndiri inobuda umba huru iyi inotakura zvakandoremawo
baba. Kuda way forward. Taure. Inini ndine vana vanogara vachishikirwa, vasikana vairi vachishikirwa naamweni. Zvino nyaya iyi kana ishari pano anozviziva, akambaatenda nyaya iyoyo. Tikatsvaka mbuya wana wangu tikashaya, asi pakanga pari kubuda nyaya yekuti tiri kutsitsitirwa. Saka pauya imwe nyaya nyowani yazi ngatiungane, daidzai Jemusi auye titaurirane. Saka isusu tatisina kutaurira Ishe. Ishe wakati nyaya yenyu yanetsa, kana mazoona zvaita muzondidaidza. Saka tisina kumudaidza, tatisina kuzomudaidza taona kuti zvadini zvakufamba zviri kubuda pawana. Iye zvino zviri kubuda pamuroora mukadzi weuyu achibuda achiti Jemusi ngaauye. Jemusi wacho ndiye uyu uri kuramba kuuya pamusha. Baba wake waJemusi uri kubuda futi pamuroora, uri kuti ngaauye Jemusi mugadzirise musha mutiwige, asi ari kuramba. Saka mutaura kuti zvinosenza here kuramba baba wake. Ini ndikaita wana wanobudirwa, saka warida kuti wana wese wabudirwe, wabhirize kuti zviri kutaurwa ndichokwadi. Noti madzishe nasabhuku yaripo mukoi wakauya kuba kwedu nenyaya yekuti tati kutsvaka mbuya. Ndakunyanya kunzi ndinonyeba manje nefamily gathering yacho. Ndine iyo yamunzi ya 2022 takajoina wazukuru wese kuti kujoina. Iyo pane umwe wakamboenda kuna mukoma wangu asati asheka. Aipa inzi Stuart. Asi kwandinotedzera ndisipeko. Izvo zvizvinere simba tonzuru. Hapana mumweba. Isaka ndini baba. Pane zvakamboitika mambo ndimbotaurei. Wakanga wabudirwa wakaenda kamuzukuru kamwana ke uyu mufanhari apo. Vakati kabudirwa kwabva waenda kuBriside kumba kwamukoma wangu. Vanzi mukoma wangu iye haana fani baba angoti wataura nhaurwa dzavo kuti ndo nyaya iripo. Mukoma wangu akati aiwa kana baba ari kubuda pamwana uyu no problem. Baba ari kutsvagwa nestate. Hande kumapurisa izvo paBriside police station. Wakatiza kutozokumba vanozobatira. Aiwa, munozwa here baba. Zvamutaura izvaikani. Tati zvamutaura zvese izvezvo tiri kuzvinzwa. Zvamutaura zvese tiri kuzvinzwa. Handizvo. Tiri kuti isusu imimi handika. Itai one last meeting newanhu pamunogadzira zvinhu zvese izvi kana zvaramba Mudare stay out nyaya dzavo oita nezvavo. Kuzvazvikuta itai one meeting yekupedzisira muungana mese muungana ipapo nyaya iyi yapera. Kana watadza kupedza kuita zvauri kutaura izvo uri kutaura iwe ndizvo uri kuita. Taura zviri kudiwa izvi zvida kuchitira. Vangonzi ngavaunganidze vanhu inokasika vanhu vakaungana obva vabuda obva vazviratidza pavari. Tiri kutorwa neshambura ndakati kuti zvitoiteni mukasika ngoti Ishe tatiri kuto kana kuti zvikaita kana kuti 2 weeks time kuti zvaita kuti vanhu nevari kuunganidza nevari kure vese vadii. Vanhu vacho ndini ndotongoenda ikoko vamwe hapana vamwe watombo ndiwo ndini ndichadzika kubva pamuchena kuendeka. Ndamira pamberi kudara mamudara. Nyaya yangu ya familia kadhaa.
mfundo wangu wakatiziswa na 2023 January atizwa kudaro muna June mkoma wao akatisa mkazi wa mfundo wangu akibva andifonera achitoda kuuya ipo ndikati muda kuuya kunoku ndonzera yamunotora here kuti munofonera inini mukadzi wenyu haana kumutorera here nzira yekufambira unoziva kuti nangatete hamungafonerei here vakabva vaenda kuna natete zvabva ipapo tite vakandifonera vakati Mukunda wasvika kuno nemurume wake kati zvakanaka asi pane zvinhu ndiri kumbodii ndichazomupa mazuva majeti ekuti vadini vavo pane zvetimbogarisana nana sekuru hanzvadzi pana tezvara wangu inini tagara kudaro muna June muna July ndo pakauya wangu mwana 2024 July auya wangu mwana akati ndazveko kwembuya kunuko atizogara zvakanaka nei murume wangu ukunesana nekuti vari kuti ivo baba wako uchazveko kutora baba wako atambira mwana zvadaro ndakambokugadzirenya zitagasanokwanisa zvarangu inini July ndo pakauya mwana muna September ndakati vanhu vavadini havatiuyawo nei nemari pakusira ngataura tete ngataura tete tete vakataura mukati ataura mukati ngachaka ndiri kuuya ati ndiri kuuya vaungara kadaro 2024 years vaungara kadaro ana kuuya manje January ndakaona mukunda akukula mai vake mukunda varikuti mukunda ndiri kuenda kuti murume wangu atitote murume wangu ngati apaka zvakamira sei kandati mukunda wangu pane zvacho wazwani mumukadzi saka wati ndikasvika ikoko akandiramba akati haachandichipa ini notsvaka mutonga kuti mali ndazouraya ndiri pano vakaenda muhauna vaibva vabvo muhauna vaenda vese kwani murume wacho asvike paya wakati ibva panapa vabereki wako arambotambira mari yangu mukadzi wanga apo chii vabereki wako arambotambira mari yangu ndokuti vakadii vakandiramba mai vacho vakandifonera muti vanga uri chino mutii vandifonera akati andozviri kuno ini ndakati anga ari mazekakati vakarara ikoko nekuti achizibva pano saka ndakazoti makuteni esano nacho vadifonera achitiwa dai masika kuno nekutabhuka zvakaivaayakuru Teach Catch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teach Catch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach Catch MTV tinodzifambira Dojipondora, Dojipondora,